Takudzwa Ngadziore, the youngest member of parliament webato CCC, was abducted. Honorable Takudzwa vachiri muchipatara uko kwavari kutreatwa mawounds avakakuvara pavainge vaabductiwa vakanorohwa. Ndipo vandibaya zvese zvanga zvida kundibaya ipapo because ndisina kana simba hapana ndichikwanisa kuita. Vari kuti ivo vakavingwa nevarume vanokwana ivo kuita 6 vakanga vakasenga ma-AK-47 vakavatora. He actually was very intelligent about it. He did a live achiratidza kuti ari kuteerwa. Ari kuti vakamuteera vacho vakanga vaine mota 6, then imwe yacho ndo yakaswedera pedyo vakamutora vakaenda naye vakanomurova zvakasimbirira vakanomudhampa kumazowe. Kwozoitawo vamwe nevanji munyaradzi chiondengwa vari kuti ivo inhema nyaya yese iyi. Since taatacha mapicture ayo, these two are actually friends anditi vari kuti ivo dzine yellow yakaenda isiri flag ndo dzinonzi Takudzwa Ngadziore, then avo vamwe vacho avo ndo vari kunzi vakamutora. Anditi I want to remind you kuti dzaimboti comrade Taurai Kandishaya avane red as a ferret and wanted to abduct him. Ndobva vapedza ipapo vakazotora picture. Saka vari kuti ivo dzinogona kuva dziri nhema mukomana achida attention. Asi tikatarisisa pane video iro riri pamusoro riri kuratidza kuti mukomana anga achi kuchipatara pane mawounds atina kukwanisa kuti tiise picture rine mawounds. Ukuwo SADC yabva yati aiwa guys, we are not going to have re-elections. Chamisa was actually disappointed because he was actually looking at SADC achifunga kuti varume vachamiririra vobva vati we need a re-election, but vakabva vatotaura zvehondo dzekuIsrael nezvimwe zvakadaro zvavangataura nezvazvo kuforum, but they actually slammed their door on the democracy yeZimbabwe. Vakati bodo hatingarambi tichitamba nema resources tichidzokera kumashure. You wait until 2028.